isu tino dazwe gutsa ruzhinji semusangano ndosaka tichienda kusarudzo tinenge tichitikana tienda kusarudzo kumakwikwi awina awina aruza aruza nemuono iwoyo tinorwisa zvakasimba kuti tisaruze saka hazvimbopindi mupfungwa medu kuti tingaende kumakwikwi kuti tichinoruza nenzira kuti tiri kusenza zvakasimba nyika yese pese pese hapana ari kusiyiwa sezvakataurwa naPresident hapana nzvimbo iri kusiyiwa kutya kuruza kwatiri kuita kuti tisenze zvakadai saka nenzira kuti tinotya kuruza hatimbofi takaronda kuti ticharuza pa ndatinosenzera kusaruza mazinzwa asiku atikone kufunga izvozvo ndatikadaro tinenge tatotadza kusibasa redu haungataure kuti ndiruda kuenda kunoita go iwo usingasakuri tiri kusakura because rutarisira go mazinzwa saka takatarisira go musade kuti dzidzisa zvisiri mumpfungwa dzedu zvekuti tinokamba hazvimbo mumpfungwa dzedu zvekuti tinoenda kunorwira sarudzo kuti tigokundwa hazvimo history yedu kubvira 1960 patakafoma pati ndeyekuhwina chete takati tinoda kuhwina nyika takaihwina takati kuti tihwine nyika tinoda kufoma army yedu tinayo takati kuti vanhu vedu vabudirire tofanira kuvandisa kuchikoro number 2 one muafrica mese takati tiri kuda mainvestors makuru nenzira yekuti zvatakapiwa namwari zvezvicherwa nezvakasiyana ndezvepamusorosoro mwari akangosiya nhava yezvinotapira zvese muzimbabwe tiri kudaidza makambani mahombe epasi rino kuuya kuzotiitira lithium shasha dzacho mamonya investment epasi rino mamonya achewa pamamonya ipapo ndopatorwa zvicherwa neupfumi hwezimbabwe kunoiswa naPresident vari pamamonya epasi rino kwete emuzimbabwe chete epasi rino the best ones shasha dzacho shangwiti